magandinjurura, magandinjurura, mataka. Iya, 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 oh. Iya, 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 oh. Iya, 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 oh. Mari maganaka, mari maganaka, mari maganaka, mari maganaka, mari maganaka, mumadaka. Mari maganaka, mari maganaka, mumadaka. Mari maganaka, mari maganaka, mumadaka. Mama, ndakona imakabata envelope. But envelope imam sina kui. Buritsa mapepenya. Zvekuti kunonzi mudzimai waive neissue yeropa. Asi paakaona Jesu akati ndikangomubata nyaya dzangu dzinobva dzanaka. Nemiwo maifanira kuziva kuti mukauya pano namapicture enyaya. Mukaburitsa munhu waMwari achifamba achaadresa nyaya dzenyu. Hamugukuchire kana kuviga mapepa sezvamama kaita. Muri kuzvinzwa? Ndiri kuzvinzwa. Nekuti nyaya iri panapa zvoda kuudzwa here izvi? Zvazviri kuudzwa izvi? Inyaya yenzara. Zvakafanira kuti ukasvika panzvimbo uine nzara ungamirire kunzi ichika iwe uinayo. Hazvisi zvokuudzwa izvi mama. Uyu mwana makamushayawo? Tinotenda. Pili. Tinotenda. Tinotenda ndokuti chi? Ndakamushaya. Ndozvamunodayira izvozvo. Masvondo manganai? Rino nderechitatu. Rechitatu. But mwana uyu ndakamutarisa in the realm of the spirit. Ndiri kuoneswa achirarama nedisability. Amen. So mamushaya maedza zvese maripoti as a missing person. Amen. Ndosaka makanyoresa tumapepa makanyoresa. Amen. Asi ndanze naJehovha pandanchiti Mwari makanaka. Ndoda kuti cheche muzorangarira kuimba kwandandichiita. Amen. Nekuti vakanaka zvemazuro kwazvo. Amen. Nekuti ndanze naJehovha ndokupei mazuva mashomanana. Amen. Kuti mwana wenyu munge mamuwana. Amen. Isu kuno recover. Amen. Dead or alive. But tinenge ta recover. Now, ndiri kuoneswa ini kuti mwana wenyu uyu mwana waive nekachirwere kekufarira mota dzevanhu. Amen. Zvekuti anoti akaona mota anoirikana aenda kumota yevanhu. Amen. But why is it that I'm seeing Glenora police? Ndokusaidwa ndogara pamalines evaGlenora police apa mashort lines apa. But ndiri kuoneswa mwana wenyu aimbobva dzimwe nguva otopinda mupolice. Amen. Kupolisi musi wakabva kumba anogerwa papolisi pakemba. Saka officer vacho vanogera weekend. Iye akabuda ari Monday anodza kuruvimbo. Saka akangobuda zvezvo ndikunogerwa akangojaira kungogerwa chero nguva angasikazivi kuti nhasi zvakamira sei. Saka paakangoenda vanhu vakamuona vakamuti Abili uri kuenda kupi? Zvikanzi ndiri kunogerwa. Ndobva vanzi iwe wakabva kugerwa musi unoyu. Yatione chikepi yake anzi ndobva angomhanya. Asi vanhu vakangoziva kuti Bili anoenda achingoita sei achingodzoka. Ndopaakangoenda haana kuzodzoka ipapo. Don't worry. Anzi akakwira mota yaenda mhino kuwadzana here. Don't worry. I have already located him. I have sent the angels
to bring your child back. The question is when? Muda kuti adzokerini? mangwana ishe mazuva acho awandisa Matoti nhasi. kana nhasi ishe Handisi hangu ishe, kunzi ishe Sorry. kunondita peace off so. But anyway, those are vakajaira. Somebody say 1, 2. Imakabereka vana vangani? Mune vana vangani? ndine 2 mukomana nemusikana. Zviri kunzi naJehovha chibereko chenyu chakakusekai. Asi uyu kana awanikwa tinotenda Mwari. Amen. Nekuti iyeye uri kurarama nedisability uyu atori nani pane musikana uyo. Amen. Nekuti musikana uyu anoita zvemadrugs uyu. Amen. Saka ndochida kukudzikinurai nhasi. Amen. Toita kuti vana venyu vese vararame vari pamwe chete. Amen. Uye vana venyu musasekwe nenyika. Amen. My God and my Father, hear my prayer now. Locate this child this moment. I don't care wherever he is. Answer my prayer now. It's done. All right. That got reverse.